Melta Records Entertainment. Pinza kuti pe nziyo yangu Diani Dianchuzu and the best producer Chimelta Resimango ndakazviparira ndinongochema ndakaziva aitungamire mberi ndakaziva ndisina kukurora uona zvino wabvuma kuzotorwa ukandisiya inini ndiri ndega andichaziva ndiwe here wandakachiva ukati uchandida kusvika tapinda muguva nhasi wazondisiya asi yatopera nguva kuti ini newe tirambe tichidanana ndakaziva aitungamire mberi ndakaziva ndisina kukurora uona zvino wabvuma kuzotorwa ukandisiya inini ndiri ndega yawere mdiwa wangu mdiwa wakandirwadzisa iwewe mdiwa wangu ndikazvifunga ndorohwa neshungu ndakaziva aitungamire mberi ndakaziva ndisina kukurora uona zvino wabvuma kuzotorwa ukandisiya inini ndiri ndega andichaziva ndiwe here wandakachiva ukati uchandida kusvika tapinda muguva nhasi wazondisiya asi yatopera nguva kuti ini newe tirambe tichidanana ndakaziva aitungamire mberi ndakaziva ndisina kukurora uona zvino wabvuma kuzotorwa ukandisiya inini ndiri ndega yawere mdiwa wangu mdiwa wakandirwadzisa iwewe mdiwa wangu ndikazvifunga ndorohwa neshungu ndakaziva aitungamire mberi ndakaziva ndisina kukurora uona zvino wabvuma kuzotorwa ukandisiya inini ndiri ndega andichaziva ndiwe here wandakachiva ukati uchandida kusvika tapinda muguva nhasi wazondisiya asi yatopera nguva kuti ini newe tirambe tichidanana Chimelta Production, baby.